ndirapatomidletsa pamba paleni vana vako vana vasisi vako ava kudya kwavanoita handitogutira vana vasisi vako zvinotondinetsa izvo uchengeta vana vasisi vangu chikafu chopera navana vasisi vako handinandezi amen amizvora kuti baba mwana nezota here handisi kuzvinzwisisa nyaya yenyu kuti mukuzama kutaura kuti handisi kuguta nevana vasisi vako kanditi vana vasisi vako handisi kurava vangu ndati vasisi vako zvakaoma chikafu zvino chishoma here kungawani kubasa ndinongoenda ko chikafu chishoma hamusi kuguta neiko nai baba mwana basa risinogutisa zvindati chikafu chakaita sechipi potoda kuti nditotanga kuenda nekuchikoro nokudzidzisa chikafu chii ko chikafu chichakangozara wani munomba chikafu chikangozara wani kudligwa navana vasisi vako handidi ndozvandisingadi izvozvo ndarapa wani mwari wangu enda ndatorava ndatosaina kana zvatodaroka zvinati vadzingi pano vabvi pano nandii zvinovoendepi ndakadzidzisa ngavashinja baba mwana ipapa munoti ko zvabva nepiko izvi iwe mwana wenjiva akarerwa mudendereka pari kutakotaka kudya koga vanoinda nesango ngaivainde vakakundwa nezvishirikundwa nezvishiri shiri kwainga mama ngoshinga wani naye baba mwana shuwa voendepi voende nemwari wangu naivaduwe nemwari wangu hazvichemedzi zvibhisa usatemere kubvisa kufigwa imhosva here kufigwa imhosva ine vangu baba vakafa mai vangu vakafa ndinongovako ndongozvambira uchitapinda mamuno mapinde ikoni kuzvoita sekondiyani wakufurirai naye baba mwana zvazvokufurirwa miyaone aiwa sori zvenyu sori ini ndindobva pano aiwa sori nokuti zvatodaika zvototi ini ndindofanwa kubva pano vana vacho vasara vachidya mugare pano kana uzvinzwisisa ngavabve vana vacho ndazvinzwisisa zvino mati wobva voendepi toti vaendepi uziva zvachaitembo kana wadariso wakuziva zvokuita manje izvi zvachaita changovaudza kuti vana pana paisa pokugara unobva woenda kudoko kwababa vako masendwe matext ndisina matext mufoni unonetsa wewe zvinhu zvakaoma kudai unoda kutekistirani kana angotara nenazombotaura vanani mashamwari angu izvozvo mashamwari enyu izvizvi uzori kuda kuchikoro inodainoga nekusendera kuti bhinzi mumboita nezveiwe ipapo zvamukuita zvekubhuwa vamwe zvosisi kuzvida zvenyu onhai zvenyu zvikuitwa nakuti bhinziwiranai kanoita zvokubhuwa izvo unai makatuni tingaoni makatuni vanhu vakuru vakaita sesi aiwe ndiwanenge achida aiwa ndiwanenge achida ndikuvarerwa unokuitawo zviripo hati ukuita madhira ako waita sei toida kuonawo zvinovaraidza panoti matisire makatuni ndipa stress vanaine kuda kundipa stress yandikuisire mufana wangu haisi problem sa yandikuisire ruda chii ngoisawo chiro muvhu rinonakidza papa munguva chanvanara zvakandiomere edwe panopamba pane nyaya nditofunga kutozviuraya kuzviuraya mama kwanzi chii pano pakaoma chii chaita zvaita sei ndakamborara here nezuva baba wenyu vapinda pano zvaita sei pakaoma mama ingutaure nyaya yenyu veduleita kutya izvangu zvinonetsa mwanangu zvinonetsa panopamba kana nditi ndisatanapinda kana nditi ndichii chaizvezvi hamusashandisa tangaazatani mama nyayapinda satani wacho agarai mataura nyaya ingutaura nyaya tizive nyaya yacho tizive zvizvikuitika kunzi nababa venyu nhamuna tambo vachibva pano vedu hanzi vaita sei kuinja kuchicha kuitika hanzi vaita sei baba vapindwa nei pano zvakaoma vanangu aiwa
torarama sei kwenyu vanhu vanonditi chiko musachema ngekutaurai kuti zvanzi kuti babhedhi zvanotitira pano kwenhamo vachibva vana vakura kudai vobva vononangepi vonange akupi kokwanzi vakanganisa chiina mudhara kwanzi izvo vari kupedza chikafu pano pamba asi kwai vapedza chikafu pano ndakubvunza chikafu chipi chapedziwa kwai chikafu chii chikafu chinazikwe chapedziwa pano pamba ava nenyaya ndavauzingati asi pane avafurira chiregai vana zvavayarutsa zvavakura nhamo uyu oenda kubasa tomutsvagirira chibasa zvibasa zvichei kuzvibasa uyu musikana atozvikurirawo nauyu musikana anowaniwe anytime azvikurira ndedhiko anotamba doko anonyengeraemafriends awandi vanonyengera unzwahe vana yanga vaendekwabva nyaya yose mukoma nhamo vakabva manjira inini ndini ndakuita sei manje amone makanganiso nakuma namotowira nazvo kutika kana masirets avo zvose ini nditonzwa nditori bosi ngairi kwavari mwanangu ininika hapana nena problem vana tachingogababa ndazama kutaura navo baba varamba kuti zvitori nani pano pamba nditobva kana kuti nditobva pano pamba iva kutoti ndakutobva zvino zvoitwa sei kana zvakadai zvoitwa sei handina kurara handina kurara sei vasadaro ndavaonesa ndazama kuvaonesa ndatopesa ndotoita sundorowa munofarira ini aiwaomera vanangu indasoudzika ndanetseka azvibvisei mazvo zvacho manje wasona satararita atitambuka ndonondivhiringidzeyo ndiri kubika patokeo chitemba chitambo aiwa pane kanyaya kandikudataura haini zvakuitika pana ndazvingisisi zvei zvapakusiririsa kuda pamba panotengesiwa zvadiwa pano kuenda kuzi mudhara karita yakachanjisisa kuvadizvi chiva chinja chii inga tiringojika wani tiringofaraongeti asi pane pakutisiyanisa nanapenzi natindo zvoda kuona ndatoona zvakaipa ini pano ndinozwisisa tongwadza hako dzikagara dzangokudza kuti pano pakaipa zvitokati panoipana ndimba zvangokuti vana mudharade vasina kufa kuenda zvimwe zvacho handingakwanisa kugudira pachena but situation ina tenge isingadiwi pana conscious pana zvavo zvakataura but manje izvozvo ukazvitarisa iwewe nhamono dzatakafirwa vabereki vedu vakaenda ende vakatisiya tichiduku takakurira pano vachingotichengeta zvakanaka baba namama amanje nhasi ukazoda kunyazvozvitarisisa kuti hatisubatwa zvakanaka wakamotibata sei kubva pauduku ungotaibatwa zvakanaka but ndara meno kana ndite doro ravanoma kana kuti ameno kana vanototida nekuti dai vanga vasingatidi vakatidzinga pana ivo hatingoshinga kana yangu kwaona chakaipa chavanenge vangotiitira isusu kuti anongokuza kuti pano tinovachengetwawo saka hatingogutsikana zvavanenge vatongotiitirawo ndo izvozvo usatozvitarisise zvakanaka Ndakagadzira mwana right. Ndikwa right. Ndinoza pani nyaya rumedza. Vanhu vaya vemadhona vaya vakazombofona
right avana ungaimba navanhu vahere zvongozva zvongoita zvichidarika kuvaita kunge vari serious wani iwo ngora seserious noti mwana ngoda kuti wani zvokubanza but hapana pa zvandishitasizvi zviya mazvaratofara katiti takudzidziswa mabasa emaoko topuhwawo stati totangaita zvinhu ndingamunyepera mwana wangu takavaona vanhu vaibva kare vachizvita zviya hapana kana rubatsiro gongoya pande gongonyogwa zita rako chete bhiri yaringonyora zvafarana ivo ndaingodya mari nemazita enyu nyaya ndakanzwa nyaya yekuti kuti zvaona kuti nyaya dzeko dzabvepi nyaya dzomema uchingoti makaya nenyaya every time nyaya ndedze aiyo ndaive namama vakataura kuti kwai makati namona tambo vabve pamba allright ndosaka nyaya iyoyo yakandibata baba iwe ukaona sei indakaona zvisingaiteni muviri wose muviri wangu koko urikupedza chikafu vana vava ndaitodoshatuvita kuti baba vanhu ngavabve havazi vana vangu handaukama navo iwe unoda kutsvaka ukama pasina ukama saka handingazvikwanisi izvozveni handisi kuda handidi nemusha wangu kana iwe unoda kubetserana kuenda navo enda navo aiwa zviti inzwaika nyaya iripo titi nhamo ndine project yandachiita naye saka munenge matouraya zvose inde muitira parinda rababa vake ina handidi hatokuziva here nadidi uchakutaridza midzimu inotungamirira vanhu vachindiwa navo kumarinda ikoko iwe ungadetsekana kuti kwai vaendere chikumba kwavo aiwa zvikumba kwavo mira uoneka mwanangu asi chakunetsa mira ndikutaridze zvinoda kuti chakazara wane chinotsvakwa nani ndimi henyu ndinototsvaka zvinogwadza ndikatsvaka chishoma changu inei chakanaka but chikafu tete hachina basa chikafu chakanaka upenyu hwamunhu chine basa kuti mukure chikafu manje imuka vati vaende vanonangepi iwo namai vako ka munenge mune rimwe chete hapana rimwe zvamunoda ndozvoti ndibve pano pamusha pano musare muri pano imwe ina handidi aro handidi togobva pamusha wenyu here ati musha nde saka rega vainde muswa muchaona ndichavaitira muswa chinoona ndoda kuvadzika vese vanangu mutoenda kuungadzai panapa nyaya iri panapa ndekuti inini ndazidi kuzivisei nyaya iripo nyaya yangu iri pana tambo nanhamo ava vana ava vazi vana vangu ndafunga kuti vabve pano pamba moinda munogara kumba kwababa venyu chaiko chaiko mai venyu ndakavaudza nauyose hatindo tamba wakuita ndozvo ndaona zviri nani kuti vabve kuti ndaonda handina kana chikafu panoti handisi kuguta nokuda kwavanaiva saka ndakatopedza nyaya ini ndakatoona kuti zvine vanogara kudongo rababa wavo aiwa enough is enough handidi zvokubvunzwa zvakawanda wanda enough is enough kana paizvikakataka tokumbira kuregererwa unowa chirungu wakadzidzira makaenda kuchikoro ndati enough is enough zvinoti handichadi kuchema kuyema kuyema nokuguta kwavanechao airegera ndi jesu nandisi jesu vanogara vasingaadikozi izvezviti vakati vaenda vanogara pai havakuziva padongo rababa vavo ndopavanonogara handa havakuzive vanotungamirwa nemudzimu wekumba kwavo zvino mudzimu koi iyo ini ndiri pano ndiri nherera handina mai handina baba ivo inhereravo hatingachengetera nherera dzichengetana zviti ivo ngavachinda vakura imi makura baba handimuona matokura vana mukuregera mangwana kuseni maimwana kuseni mangwana vana vako ava vosenga zvitundu zvavo voinda handiteveri handina basa navo
amene kwa nozondeko Nakumbenda nawo. awindi kana waindi yako kunofira Apate tete yako mapaisa. Zvakaoma. Makanganisa tete yako. apara ukamasa Ikwandabva nemi kuri. apana hainini ndatoneta na vana ava zisizo ndotaura ini ndati mangwana kuseni atisina kuna munhu pano Nenama asaba tiri kumboinde papa. Yazi kumusha. Kota dite mbotsvaka mabasa newe panapo. Togona ngomowana newe. Tambuka. Saita wanga wakadzuka. Noza kumusha kwacho nawo chiri kukuziva. Kumushando kuziva ndakabva kundatisa musana ndakadzokera kurufu kwako. Alright pamba pachina pane pachine dzimba tasagwa nguva yavakafa. Pane pachine dzimba. Iwo urida wawo iwe. Usatogona ngorasika Ona. Mabasa hakuna. Tonorwana kupizi. Tikatoenda izvi sabhuku anotonotitambira. Alright handi yako but togona ngoti batoni chadzimira musango ratingazive. Saka ndoriziva. Vana chombonetsa. Kana uchiziva handi. Batika. Be careful. Sango rata kufamba royera. Zvako zvokutaurisa tiri kumba zviya zvangazvipera. Saka ndiri kutya ini. Handi. Hapana option. Kumusha. Wakaoma. Panapa ndiri kutadzoka sivaya vamuziva vakanyora mazita ayaya evana vaya nherera dziya tambu nanhama nesu saka uchiminzi kuti purogiramu yepo tambosvika kumba tikakushayai takuna ikatadza kubatai saka zvipo ndezvekuti toda kuti musaine ipapapa zvakuda kuti vachiuya vaite mushando wavo wemaoko and then oibile and then toda kuti vazoita mushando wemaoko vave vanhu vanozvishandira vave vanenge vachikorawo zvinhu zvakaita sana bhinzi mafuta chibage zvakangodaro daro everything apa vachitreniwa vachiita mushando wemaoko chikafu chenge chichiuya kwamuri muchipiwa chikafu kuti vagone kubatsirikawo saka ndo mazita atauya kuti tizoona tizotora kuti isu towana zvimwe zvotowana munowana zvamuwana but vana vanenge vachishanda mushando wavo maoko noti ndaita ndingangosainira zviri zvavoga vosainiraka aiwa sainai kana zvichiwanikwa mati mafuta anenge aripo zvese zvenge zviripo vachange vane mafuta chibage zvese zvese zvinoita kuti vabatsirike ndasaina handitika handoimba masi makavirika ndandisina kana shure kuti nodzoka pano nezvamakabva mangonyora zviya tangona maingonyora vachiinda vati magona no I think kuti zvinoita tovada vana ivava maybe by nhasi tingati zviya chitatu Friday zikaiti Saturday ita sei manje vana vaya vakudiwa manje awo mana asika ndovatsvaga ini ndivawana chete nyengo zvikaita sei nokuti ndovati vari zvezvikuru zvikapa mari yavapo chii chavapo sachiondenedza chiva kuvatsvaka chete ndovada vana vaya asi kwakupisa manje ndandipise pachiri
zvakaoma izvi komana saka vana ava akauya ndaona mari ndaona zvese zvandoda ndaraiti ndofunga kaini ndobvara mukadzi muzati yamawana aya hazvina basa vanenge adzoka handiti ndochiti zvingangoita ndomunyati kai Jimmy. Ndakadzingirwa ndichishaura. Haisiri nyaya yekufunga zvinhu kwatakabva. Handiti tinofanira kutinda kuti vakachichengeta kusvika takura. Nawe iripo ndekutongotsungirira kusvika tasvika. Unozokaramba uchichema. Manje ukachema manje ndokuti ruite pfupi rwendo rwacho. Zhara ndikuzhara ine mukoma Max. Ndokuzhara. Totochiwane pichikafu apa tiri pakati pesango. Kuita sekwini. Tambo. Ziva situation yatiri. Kani ino nditori nenzara panapa. Handiti. Namwe sumaiti zvakatisiirere. Asi takagara zvakanaka wana. Vakambogara nesikwazi chatakazomboita chii chapa kuti baba vatidzinge inga vakambotichengeta wana. Yadeuka. Handiti. Takatodzingwa takachengetwa kusvika takura tadzingwa. Handi kumusha simple. Mama kutogwadza. Kutafamba pareba hamwe. Kani wangu ari kugwadza. Danti. Iri kuramba kuchicha vasangana nazvo. Iri kuramba ndatraya ndichatraya vasangana neinaye vanangu chichaitika munzira imomo. Masango vinda kuya anoira. Kwaje vasangana neiko murodhi macho naye veduwe naye mwari wangu ino. Vakavadzingirei? Veduwe. Zvichateugwero gatari zvinhu zvivane nharo zvichavadzokera ngai vakadaro vanoziva vakambodzinga vana pasina nenyaya kuda kwechikafu. Iri kuramba haisi kana kuita yarasika foni pamufoni yarasika vana vacho kuti vawawana yadzima yapera moto asi foni yavo vabva vatoichajisa. iri kutonyatsa kutoramba iri kuramba iyi anoti vatevera anovawana anongoenda anovaenda nesango zvanoitigwaona baba vayaini.
toda kudada ndezvekumbaisa. Kana korera anongoti batawo. Suka mengo izvi unofane nzara. Mvura iwo ndo runyanyomwisa mvura iyo. Sharandina ine mengo zisimbira. Tambudzai. Situation yatiri kumbonyadzenzisise. Kana utoti utofunga zvako zveChristmas. Ndona kumutokadza nikatijira mimi. Mufane dzakandiwa. Shikakuru. Basi waive. Makadiko. Makadiko. Ndiko zido. Akuru ndakauraro. Ndotsvaka vana vangu vaviri, mukomana nomusikana. Alright. Vana vakabva pata nenguva. Ndaneta. Naika? Amunombaona? Saka imi munobva nechekupi? Pasuko. Mudara. Kunongedzera tapisa nguva. Saka no information ka? Handina. Mukatondibatsira ka? Isu hatisatambovaona. Kana kumbonza nezverunyore kubva kuvana. Zvakatoma. Hey. Regai ndirambe ndane kwende kwangu. Zvakanaka isho. Masurora ka. Yapedza nguva tisingozorora ka. Zvakaoma. Apa mujara uya ichibvunza bhasikoro rake. Ndakambozvitaura paya. Apa mudhara uya achati ndikubasa kuchigayo kwake kwaanogaisa kuya kwadhongi. Unosvika upopotegwa nevaridze zvinhu zvangu. Amen. Ako tambunani ngoti vakafamba boere chayo. Aiwa, unoona ka baba ndakambozvitaura sazvidaro. Zvino zvidanzo iwe zvavakaita zviti. Apa nhamba dzava dzichaiti. Baby vakatoendanisa nguo futi. Bhasikoro zvose hazvangoti nyakada nyakada. Mhepo dzatasimudzira esi vana vadiki. Ndakangotaura zvemudzimu iri baro mana. Amen. Ndarawa nguo futika. Ne problem munhu akanyanya kumwa doro stereka ane problem. Angapindwa nedoro mupfungwa tu. Ndorwadziwa na brand yangu mana. Sika so takatoka mubasa kuzotaidzaura paipai tasi waitiri kukuziva ivona ndasataura musamva chirega kutaura zvinhu zvakapfuura maningi takuona rima iri ima si ndikuona rima tasoro wadzungu chivati Kwa nyota chai. Yurati wana kuti. Sambu.
Dangari tambu izvi zvatopedza kuta kuti haranonoka. Achapinda mai manjeri panga apedzawo nenguva iyi. Tamba anokuda. Vanavo vedu vei. Zvakaoma. Ita fasti mwanangu. Ubike zvinhu zvinonzwika ipapo kwete kungotibikira zvavo. Usatibikire zvawakatitira nesuro paya. Nyaya wataurawo yatamburuka yatondifungidza zvimwe zvinhu. Kunyaya yedhona iri ikauya vasati vauya. Zvino zvinoitwa sei? Ibabanonetsa mai. Zvatoera mazuva acho atosvika. Zvodiwa utoruza mari nai vedu we. Dhona renyerera riya. Ambera vakabhaisa. Mazuva mangani vasati vauya. Mazuva mangani. Zvaitodzingira vana izvozvo zvedhona. Zvinodzingira vana zvedhona zvinhu zvinotipa mari. Baba vako musoro wako hawiti. Havanenge vagwadza. Zvino vaindiracho tichazivei. Havandidzoka munhu mukuru uya mukuru zvinogara dhona racho rikauya todini dhona racho mazuva atiswederei dhona.
Vanangu. Kaya wamela bana. Tokai. Tambu. Nam. Tokai pan. Oh, es viejo. Baba wakashuka kuno se. Vekuno. Begi mpoko habari. Vekuno. Uya. Musachike uya tambuya. Usache namo. Uya namo. Uya namo.